Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona. Ndichiimba kuti makava nesvondo rakanaka e, uye kuti manga muri kufamba nesu pazvidzidzo zveRhapsody zvatinokutumirai svondo rimwe nerimwe, zuva rimwe nerimwe. Svondo rapfuura tanga tine musangano wevafudzi nevatsigiri veshumiro yedu. Unga uri musangano mukuru chose, musangano watakawana maropafadzo akawanda, mufudzi Chris vachitidzidzisa, tichidzidziswa zvekare nevatungamiriri vakasiyana siyana vari mushumiro ino. Tichawana mikana apo neapo yokutaura pamusoro pemusangano iwoyo nezvimwe zvatakadzidza. Musangano watinoita gore rega rega tichitanga mabasa edu patsva, tichitanga gore idzva. Hareruya! Tinosangana muna Mbudzi imomo tichitarira mabasa atinenge takaita kubva Mbudzi wegore rinenge rakapfuura racho kusvika Mbudzi iwoyo watinenge tiri kusangana, tichitarira mabasa ataita okufambisa shoko roruponeso tichirisvitsa kuvanhu, tichironga kuti mugore rinotevera tinenge tichafambisa sei mabasa iwayo. Hareruya! Saka musangano mukuru chose, musangano unotitungamirira pamabasa edu, pakushanda kwedu gore rimwe nerimwe. Saka tabuda musangano iyoyo saizvozvo, tinenge taakuziva kwatakananga, tinenge taakuziva zvatinofanira kuita mugore ratinenge tatarisana naro. Ndinoda kuti titarire pane chimwe chidzidzo chatakapiwa nafudzi Chris. Kwanzi munhu mutsva. Tsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko cheshanu ndima yegumi nenomwe. Kwanzi saka kana munhu ava muna Muponesi ava imwewo mhuka itsva. Zvaakanga ari kare hazvichisipo, tarisa uone zvavapo zvose zvava zvitsva. Hareruya! Mufudzi Chris vanotitaurira pamusoro pemunhu mutsva, achitaura kuti kana uchinge waponeswa, wazvarwa kechipiri, wava munhu mutsva, wava imwewo mhuka itsva, wasiyana navanhu venyika ino, wasiyana navanhu veropa vepano panyika, wava munhu mutsva. Hareruya! Ngaitinzwe mufudzi Chris vachitsanangura. Kwanzi ndima yatavhura nayo iyi nayo ine munhu wainotaura nezvake. Uyu munhu wemhando yakasiyana nevamwe vanhu vose. Nyika haitomunzwisisi, asi ndiye aitsvakwa naMwari Baba. Iwe ungava wakazvarwa kechipiri, wava munhu ari kutaurwa uyu. Wasiyana nezvimwe zvinhu zvose zviri panyika pano. Nyika haisati yakamboona chipuka chakaita sewe, asi wakanakisisa kudarika zvimwe zvisikwa zvaMwari zvose. Ndiwe vanonyanya kukoshesa. Izvi ndizvo zvatinoona muna Jemusi yokutanga ndima yegumi nesere. Munhu mutsva uyu ndewemhando yepamusoro, ane masimba akadarika aSatani. Hareruya! Zvikanzi munhu mutsva uyu inotova imba, imba inogara Mweya Mutsvene. Tsamba yokutanga kuna kuvaKorinde chitsauko chetatu ndima yegumi nenhanhatu inoti, Hamuzivi here kuti muri imba yaMwari uye kuti Mweya Mutsvene vanogara mukati menyu? Saka Mweya Mutsvene vava kugara mauri, kureva kuti muviri wako wenyama hauchavori, hauchagoni kuparadzwa. Zvinhu zvenyika ino hazvichagoni kuuparadza. Hareruya! Ndo kwanzi munhu ari kutaurwa nezvake, munhu mutsva ari kutaurwa nezvake uyu Ndiwe, kana wakazvarwa kechipiri, kana wakazvarwa patsva, wava munhu mutsva ari kutaurwa apa. Hausi munhu mutsva nokuti wakasarudza kushandura maitiro ako zvinhu aa. Wava munhu mutsva nokuti wakashandurwa rudzi, wakashandurwa ropa. Hauchisiri mazvimbakupa, hauchisiri moyo ndizvo, hauchisiri chihera, hauchisiri wamambo. Wakashanduka rudzi, wakashanduka ropa, wakatoshanduka dzinza. Hareruya! Hauchisiri munhu weropa revanhu venyika ino. Wava munhu weropa raMwari. Wava muMwari. Hareruya! Saka hazvichagoni kuti kwai hazvichagoni kuti e, muviri wako wenyama uore, hazvichagoni kuti uparadzwe, hazvichagoni kuti ukanganiswe nezvimwe nechimwe chinhu. Hauchatofi. Haleluya! Mashoko akadai vaka, kune vakawanda vanonetseka kugamuchira mashoko akaita saiwaya, asi ndochokwadi. Hazvichagoni kuti uparadzwe, hazvichagoni kuti eh, hazvichagoni kuti uparadzwe, hazvichagoni kuti ukurirwe, hazvichagoni kuti ufe. Ndo zvawava. Asi kuda mwanga bvunza kuti ah, zvino kana zviri zvo zvandava, sei ndiri kungorwara rwara, sei ndaka e, kuine vamwe vanhu vakazvarwa kechipiri vanofa vakafa sei? E, mona e, bhaibheri rinotaura kuti tinofanira kupfeka munhu mutsva uyu. Hongu tava vanhu vatsva asi tinofanira kupfeka munhu mutsva uyu. Ndozvinotaurwa muna vaEfeso yechina chitsauko che chitsauko che chemakumi maviri nembiri kusvika pamakumi maviri nena. Kwanzi unofanira kupfeka munhu mutsva uyu. Hazvina kukwana kungoti uve munhu mutsva iyeye, pfeka munhu mutsva iyeye. Asi regai nditsanangure kuti kupfeka munhu mutsva ikoko kunenge kuchitaurwa kunorevei. Zvakafanana nemunhu e, mukugara kwatinoita, mukurarama kwatinoita, tine mabasa akasiyana siyana atinoita. Uri mumba sababa, uri baba mumba imomo e, uri shamwari mumba imomo, shamwari yevana vako, shamwari yemudzimai wako e, asi unogona kunge uri mufudzi zvekare uri mumba imomo. Saka dzimwe nguva unogona kuwanikwa uchitamba nevana vako, uchitamba kuda unogona muchitamba nhabvu, muchidzingirirana, muchiita zvese izvozvo, muchiita sehwere mose. Nemhakei uri shamwari yevana. Asi dzimwe nguva unozosvika pakuti aa e, zvokutamba zvapera ndaababa. Ani mazvona? Saka pese apa mamuchitamba vana vanga vachigona kungotaura zvavanoda kwauri, vanga vachigona kukuitisa nharo, vanga vachingoita sokuti uri wezero ravo. Asi unozosvika pamwe paunoti aa iko zvino ndiri baba, zvinhu zvashanduka. Vana chinditeererai, iwe chinda unotora huni, iwe chiitai, chindai munovata, ndava baba. Pachisina nhaurirano. Chii chaitika? Wapfeka ubaba. Pawanga uchitamba nevana ava, wanga usiri baba vavo here? Wanga uri. Asi wanga wakapfeka ushamwari. Wapfeka ushamwari. Mapedza kutamba ukati ndaakupfeka ubaba. Waamunhu mutsva. Bhaibheri rinoti kwanzi pfeka munhu mutsva iyeye. Pfeka munhu mutsva iyeyo. Ndozvinotaurwa muna vaEfeso yechina ndima yemakumi maviri nena. Pfeka munhu mutsva. Rarama somunhu mutsva. Taura semunhu mutsva. Ita zvinhu zvako semunhu mutsva. Nokuti unogona kunge wakapfeka zvimwewo, wakapfekawo eh, munhu wenyama. Kana Gara wakangopfeka munhu wenyama, zvirwere zvinouya zvikakuuraya. Pfeka munhu mutsva, chirwere chiuya uchichenjedzera, aa, handisi munhu wenyama, ndava mumwari. Handisi mazvimbakupa, minyama yekwa mazvimbakupa haina, haina nzvimbo pano. Pfeka izvozvo. Hareruya. Saka ndo zvaunofanira kugara uchizvirangaridza izvozvo. Kwai rufu haruchafaniri kutonga muviri wako wenyama, harutogoni kuutonga. Asi kana wakapfeka munhu wenyama unotongwa. Zvirwere hazvichafaniriwo kuutonga. Zvinhu zvose zverima hazvichafaniri kutonga muviri wako. Zvinhu zvose izvi hazvitogoni kutonga muviri wako uyu. Nokuti iwe wakashanduka rudzi. Hauchisiri munhu werudzi rwevanhu venyika ino, wava munhu weropa raMwari. Mweya Mutsvene ndivo vava kuraramisa muviri wako wenyama. Hauchararamiswi neropa revanhu venyika ino. Izvi ndizvo zvatinoona muna Johani yokutanga ndima yegumi nembiri kusvika pandima yegumi nenhatu inoti, Asi kune, va, kune, va, kune vamwe vakarigamuchira, vakagamuchira zita rake, vanhu ava vakabva vapiwa simba nemvumo yekuti vave vanakomana vaMwari. Vanhu ava vakabva vazvarwa kechipiri, kwete neropa kana nekuda kwenyama kana nekuronga kwemurume, asi vakazvarwa naMwari pachavo. Uhu ndihwo upenyu hwemunhu mutsva, iye uya ari muna Muponesi. Hupenyu hwacho uhu hunoshamisa chose. Haleluya! Tsamba yechipiri kuvaKorinde chitsauko chetanhatu ndima yegumi nenhanhatu inoti, Nokuti imi muri imba yaMwari vanorarama, sezvo Mwari vakataura vachiti, Ndichagara mavari, ndichifamba ndiri mavari. Mwari vane zvavaishuvira pamunhu. Vakasishuvira kudai kubva pakuvambwa kwenyika. Zvinhu izvi zvakazoitika pamunhu mutsva, iye munhu uya ari muna Muponesi. Zvinhu zvacho zvaisazikanwa kwemakore nemakore, asi ikozvino zvava kuzikanwa. Mwari vakazviita matiri. Vakaita kuti Muponesi vagare matiri. Izvozvo zvikabva zvatiita vanhu verudzi rwevaMwari. Izvi ndizvo zvatinoziviswa muna vaKorose yekutanga ndima yemakumi maviri nenhanhatu kusvika pandima yemakumi maviri nenomwe. Hareruya! Izvi ndizvo zvaishuviwa naMwari. Ndizvo zvakanga zvakavanzwa kwemakore nemakore. Asi izvi zvinorevei kwauri? Zvinoreva kuti wava nemaropafadzo awava kugona kuwana. Aya maropafadzo eruponeso rwaJesu. Wava kugona kuwana maropafadzo aya ose. Wakatowana maropafadzo acho wakaawana pawakagamuchira Muponesi. Haleluya! Saka chigamuchira zvawava. Chigamuchira rudzi rwako rutsva. Bvuma kuti uri muMwari. Bvuma kuti uri munhu werudzi rwevaMwari. Kuna vamwe vanokakavara vachiti ah, ndingazvidzi muMwari, ndinenge ndanyanya kuzvipa nyembe dzakawandisa. Hausiwo wakazvipa nyembe idzodzo. Hongu, kuda nyembe dzakawandisa, asi hausiwo wakazvipa, wakapiwavo naMwari. Anti vamwe vanotaura vachiti kwai zvandapiwa naMwari handirambi ndinogamuchira. Ndinoziva kuti vazhinji pavanenge vachiimba kudaro vanenge vachireva nhamo kuti kana akawana akaita chirwere muviri make oti zvandapiwa namwari handirambi ndinogamuchira akafigwa nemhuri yake yese oti ndo zvandapiwawo namwari handirambi ndinogamuchira e, akange asina chokubata muupenyu oti ando zvandakapiwawo namwari handirambi ndinogamuchira asi kana wanzi waamumwari woti a izvo a izvo handigamuchiri unongoda kugamuchira nhamo chete haudi kugamuchira zvakanaka zvacho ndo zvawakapiwa zvimwe zvose zvawanga uchifunga kuti wakapiwa namwari havasivo satani ndiye anga achitokunyebera achikuudza kuti wapiwa namwari iwe usina kupiwa namwari izvi izvi zvokuva munhu mutsva izvi ndo zvawakapiwa namwari izvi zvokushandurwa rudzi izvi ndo zvawakapiwa namwari izvi ndo zvaunofanira kugamuchira ndo zvaunofanira kutora Ndozvamunofanira kutambira izvozvo. Hareruya. Siregai tinamate munamato uri pano. Teedzera mashure mangu iti musiki wezvinhu zvose vava kugara mandiri. Vakauya kuzogara mandiri netwavo twose. Ini ndava weropa ravo, ndava werudzi rwavo, uye ndinobatsirawo vamwe kuti vave veropa ravo. Ndava muMwari. Izvozvo ndinozvinzwisisa chose. Ndinoziva nhaka yandakapiwa. Saka upenyu hwaMuponesi hunoonekwa pandiri. Simba raMweya Mutsvene ndiro rinondibatsira kurarama upenyu uhwu, ndichiunza kururama kuvarume nevakadzi muzita raJesu. Amen. Areruya. Regai tingonamata Mwari tichitenda Mwari pamusoro poupenyu hunoshamisa ihwohwo. Baba tinokutendai nokukurumbidzai. Toda kutendai nokutipa upenyu hunoshamisa nokutishandura rudzi, kutishandura kuti tive vanhu veropa revaMwari. Tava vanhu veropa renyu. Tava vaMwari. Hazvichagoni kuti tife. Hazvichagoni kuti tikurirwe. Hazvichagoni kuti tikundikane. Hazvichagoni kuti tirware. Hatichabati utachiona. Hatichabatwi neutachiona. Muzita raMambo Jesu. Tinokutenda nokurumbidzai. Tichengeterera mwana womumwe wandinamata naye. Ndinotaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwake. Areruya. Kubva nhasi anopfeka munhu mutsva uyu. Agotaura semunhu mutsva. Achiona zvinhu nemaonero anoita vanhu vatsva. Muzita raMambo Jesu. Ndinodzingira zvirwere kubva mumiviri yavo. Ndinodzinga zvirwere kubva munyama yavo iko zvino nezita raMambo Jesu. Baba ndinokutendai nokurumbidzai. Areruya. Amen. Areruya. Zvakanaka, ngatisangane zvekare musvondo unouya tichidzidza shoko raMwari uye musadarikwa nezvidzidzo zvatinokutumirai zveRhapsody. Muzviverenge nokuzvidzidza nguva imwe neimwe patinozvitumira kwamuri. Mwari vakuropafadzei. Amen. Makakodzera rukudzo, tinopa mbiri yose kwamuri. Tinokuongai pasi rose. Hakuna wakafanana nemi. Makakodzera rukudzo, tinopa mbiri yose kwamuri. Tinokuongai pasi rose. Hakuna wakafanana nemi. Muri mutsvene, muri mutsvene, Ishe, muri mutsvene, muri mutsvene, muri mutsvene, Ishe, muri mutsvene. Makanaka, makanaka, Ishe, makanaka, makanaka, makanaka. Ishe, makanaka, tinotenda, tinotenda, Ishe, tinotenda, tinotenda, tinotenda. makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 931 kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 5 star 58225 hash motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai code inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody, zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti star 205 hash mava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyange musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova star 205 hash mosarudza daily devotional. Subscribe Shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org nepa vcc.rhapsodyofrealities org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka. Rhapsody.